My real name is Darlington Mutseta, and I came from my central. Kuguruve uko ndo kwandakaberekerwa, ndo kwandakakurira, ndo kwandakadzidza. I was born in 1992, 3 March 1992. Mambo Dhuterere, I think rakabva muvanhu. Okay. And rakauya nenhau yekuimba. Because pakutanga Dhuterere isong zvokuti if you look back into the previous album, the first album, pantori nesong inotonzi Dhuterere. Saka this song now, since I was singing in a foreign country, kuti Dhuterere hazvina zvazvinoreva kuti tingati zvinoreva kuti zvakati. Saka unoona those kind of songs, munhu wese aigona kudaira achingoti Dhuterere, Dhuterere, and the way how I was flowing zvaingonakidza vanhu. Kupedzisira vanhu vakuti kana vachida kuimbirwa vanoti mbotiimbirai dzeDhuterere. Kupedzisira vakuti mbotiimbirai dzaDhuterere, to the extent yekuti ndaiti inini kana ndisipo hapana munhu aigona kuimba this kind of songs. Saka vanhu ndopo vakazoti Dhuterere, Dhuterere, kuti undizive waitoti uyewo kuimba Dhuterere, kupedzisira vanhu vangoti Dhuterere. Hani mazvona. Saka unoona isusu hedu chechi yatinonamata hatiitana ana madzibaba. It's an apostolic but kwete ana madzibaba. So mambo iro rokuti mambo parakazobva ndepekuti kana tichideedzana unoona kuti vamwe vanoti brother kumachechi. Saka isu unoona kuti mambo. Saka pakuzoti mambo vamwe vachikuti Dhuterere vanhu vakutongoti Mambo Dhuterere. Zvakaitika paipo ndezvokuti inini ndonamata St. John Apostolic Church of the World. Okay. Saka unoona mukunamata makaungana panzvimbo munoita vamwe vanhu vanotadza kunzwanana navo. Saka inini nziyo idzi ndakadzimba ndiri kuSt. John Apostolic. Ndakatendeuka ikoko kudhara. Saka patakatadza kunzwanana, iye Johani Murenje is another church yaingoriwo pamusoro so. Saka ndaiti kana ndichienda kuchechi ndopataidarika napo. Saka pandakatadza kunzwanana netimu rangu ranga riri apa ndobva ndakugumira apa, ndopatakazoshootira mavhidhiyo ayo manje. Saka vanhu vakanoma-uploada ndo vakanyora kuti Johani Murenje. Harisi zita rangu, izita reimwe chechiwo yandakamboenda for a certain period of time. Paine nyaya dzataigadzirisa nevanhu vandaibata navo. I was born a singer because I still remember when I was in South Africa just last month, munin'ina wamai vangu achitontaura kuti uyu aiimba yangu ane sadza mukanwa. Mai vangu vachiti udzipo here. So those things I don't even remember them. So I now believe that I was born singing. But now yekuimba kana kuti yekunyora masong, these songs, they are being inspired by the Holy Spirit. And with some things that you see in the environment, some of the songs, they are life experience. So so it's being inspired by the Holy Spirit. Pakunyora zvandinoita manje inini ndine zvandinonyora ne-brain dzangu. If I can give you a brief summary of this latest album, inana mweya ndisesekedze, inana dare guru. Album iyi ndine zvandakanyora inini zvandaida kuimba. But 3 masong matatu, mweya ndisesekedze, dare guru neimwe yekuti auwerere inotaura zvokubvisa nhumbu. Those songs were changed the night before the recording. Message yaibva yachinjwa topiwa the other message. Iyi mweya ndisesekedze iyi, I still remember ndichibva kuBotswana ndakauya nebhazi, ndiri mubhazi. Bhazi rakabuda muroad 3 times. And ndo madays haya disaster yekunzi mabhazi arovana pafa vanhu 80. Kwakati kwawira vanhu vafushirwa nemugodhi, mvura yaeredza vanhu kuchimani-mani. So by that moment unoona everybody was insecure kuti anything can happen. So pakabuda bhazi ka3 ndo pakachinja message. Munhu wese ari mubhazi akatanga kunamata. Ndeni ndakagaya kuti alright, ndasiya vana, the last born is 3 years vari kuBotswana, wozongonzi mai venyu nababa venyu vafira mubhazi. How are they going to survive? And thinking of the fact that mama vakashayika. So that's how it was a prayer yandaiita, but yakabva yazoconvertwa kuita song. Okay, unoona inini ndichikura ndaiteerera Pastor Charamba too much. And then there's a certain time yekuti even now ndoteerera dzaPraiser too much. So those are the guys wekuti kana some of the guys they are not local, but muno muZimbabwe those are the guys wekuti kana ndikanzwa vachiimba ndisati ndamborecord, I could feel kuti I can do this one, I can sing something.
So I think from a distance, those are the guys who inspired me. Kwandotogara kuBotswana ndoita ndogadzira ma-cleaning chemicals. I'm a chemical technician. Zvakaita sana pine gel, ma-dishwash, ndo zvandenge ndichiita. Supply ma-companies, even my hair products. Yakaita sema-shampoo, my hair food. Saka ndo zvandinoita apart from ndakamboita hangu zvokutengesa mota, but too much stressing. Nawe yaistressa pakutengesa mota inawe yekuti most of the cars dzatinenge tichitengesa ma-second hand cars. Saka you find kuti even ukatenga mota whether waiorder kuJapan, picture hairatidze kuti mota ine problem yegearbox. Saka unoona kuhodha mota dzobva dzasvika dzese dzine maproblem. Dzimwe dzinoda kutochinjwa injini, imwe ida kuto plus dzimwe mota dzataitengesa imota yekuti you be like an agent. Munhu anouya mambo ndikutengesa mota yangu, nditengeserei mota yangu. In the process yokutengesa mota yeye, mota yeye anenge auya achidrive, but unoziva kuti munhu anoziva mota unogona kungoti wapaka mota apa wauda kuistarta yoramba kustarta, ende munhu yeye kuti uzomudza kuti mota iyi yakazongoramba kustarta utoti ndowakauraya mota yangu. Saka unofanira kuti umugadzirire mota yake, womutengesera, wobva wamupa mari yamakawirirana. Kana uri kuti watenga mota yakafa gearbox, wotofanira kuti utotsvaga magearbox, utoisa magearbox. Saka it's 50-50. It's 50-50. Zvinotongoda nyasha dzaMwari. Vasingaite zvoumwari vanoti zvinoda lucky, sitinenge tichiti zvoda nyasha dzaMwari. Unogona kunyura, unogona kubudirira. So that's what was stressing me, kuti sometimes mota wakutoidriver kunoipa custom inongotanga kungorira zvinhu zvausiri kuziva kuti chii chiri kurira. So that thing, it was very stressing kwandiri. That song I wasn't blasting only vanonzi handina munhu wandaiblasta anyway. But unoziva kuti the main point yanga iri yepakutengesa anointing. Saka unoziva here kuti even munhu ane simba raMwari, the real anointing from God, anogona kutongopedzisira attempted kana kutongoita hundurirani wokupedzisira akutengesa chinhu chaanamatira chakaereswa naMwari. Saka that one I cannot say only false prophets, because ipo pakuti false prophets panonetsa kuti uone kuti this one is a false, this one is a true. Because unoziva kuti character yemunhu anogona kungoita a bad character but achishandiswa nemweya mutsvene waMwari. Saka I wasn't blasting false prophets, I was blasting the fact yekuti simba raMwari haritengeswe. Saka unoona kana taakutaura nawe kuti ndandi, kuti vari kutengeserwa ndandi vachinzi ichakuchengetedza. Ndandi kana ikatengeswa ichiudzwa vanhu kuti it's a way of fundraising, hamuite problem naDhuterere. Kana mukatengesa sticker muchiudza vanhu kuti okay, we are writing the name of the church, we are putting the face of the prophet, a way of advertising yekuti vanhu vazive kuti kune chechi yakati, hamuite problem naDhuterere. Kana mukatengesa kalenda muchiudza vanhu kuti ndeyekuti vanhu vaone madheti emusangano, hatiite problem. Tinotanga kuita problem kana mukatengesa ndandi mobva maudza munhu kuti tenga ndandi ine simba raMwari rokukuchengeta. Taakuita problem because chauri kuti simba raMwari hachisi kufanira kutengeswa. Never. Hachifaniri kuita sei? Tinoita problem kana waakuudza munhu kuti tenga sticker iri unamire pamota haife yakarovera, inochengetedzwa kuti haiite accident. Ipapo ndo pataakuita problem. Because iwo hauchatengesa chipepa, waakutengesa simba raMwari. Ipapo ndo patinobva taita cross. Saka nawe kuti ma-fake prophets, ipapo ndo pavanozotanga kunzi fake, because zvauri kuita hazvifaniri kuitwa ne-real man of God. But sometimes simba rinogona kunge ratobva kuna Mwari, roiswa pandandi, roiswa paraiswa. Nauye vanhu vanofunga kuti pamwe inini ndaingotaura nezvendandi kana zvema, even kuma-apostolic sects kunotori nevanhu vanototengesa mashizha emuhacha chaivo, shizha raatora pamuti so anondotengesera munhu. And those guys, they are even worse. Kune munhu unoziva kuti kune vanhu vanoti ndikuda mvura yepachisipiti, obva ati imi hamuna, uyai mutore panapa, akutotengesa mvura yaanotora iri kubvini naega. You see, that's when we began to have a problem. Maibata nyaya. Saka feki kana anozviti ndewe chokwadi ukangotengesa simba raMwari, taakutotanga kuita problem. Taakutanga kuita problem ipapo. And then talking of the candles, pane pakataurwa unzi vari kutengeserwa kenduro vachinzi watenga chaedza. Problem iripo ndeyekuti kenduro inogona kuita 50 cents kushopu.
but unoziva kuti vanhu vanonzi haikona kutenga yekushopu haina simba uyai mutenge kunoku manje ndobva ndauya ndaakuiti $10 ndaakuisa chi iyoyo manje unoziva kuti chechi it should be a non-profitable organization, but iyoyo manje hatingaiti thats daylight robbery because hausi kuita zveprofit. Dai iri profit waiti watenga 50 cents wotengesa kana 70 kana $1, but ukatenga 50 ukatengesa 10 thats daylight robbery. Unoona problem yako manje ndeyekuti chechi idzi dzavanhu hadzisisiri chechi dzaMwari. Saka izvozvo unotoona munhu anenge ani chechi yaanototi kuchechi kwedu, ende kuri kunzi kuchechi kwedu ari iko kwaari kutoti ichechi yangu. Handiri kuona nhau dzacho. Saka ukaparidza gospel rinenge riri gospel, but nenhau yekuti chechi dzaane vanhu waakuti wangone mumwe munhu wauri kureva. But this is the truth of the gospel. Ende inini handina munhu wandinopinpointa kuti ninge, because ndoziva kuti unoziva kuti kana uchiparidza shoko ukataura nhau munhu ari pasaidi akangofila kuti handisiri nindiri kutaurwa haachinje, anotonga handisiri ndarehwa ndeidzidzi. Saka handife ndakaita mistake yokureva, because unoziva kuti kune vamwe vanhu vanoiswa mupfungwa nevanhu kuti apa pataurwa ningi, but do you know kuti kune vanhu vari kuita izvozvo vausingazive. Saka ivo vanhu ivavo vakaita pfungwa dzekuti Dhuterere ari kureva uyu, ivo havachinje. Saka message unoziva kuti message kuti itendeutse munhu inofanira kubaya ichitaurwa so unonyatsonzwa kuti idzi dzenge dziri kureva inini. Zvikadaro manje munhu anoita se isusu tinoda kuti vanhu vatendeuke. Plus the other thing chatiri kuda ndechekubridja the gap riri kucreatwa mostly nemapreachers between mapentecostal churches and maapostolic sects. Do you know kuti akapfeka gemenzi akasangana naye akapfeka sutu pabhasitop akabata mabhaibheri avamoresana, vanotoona kunge vanhu vakasiyana, to the extent yekuti inini ndikanamata chechi yandinoenda ndakapfeka magemenzi, munin'ina wangu hanzvadzi yangu yakanamata imwe chechi, tinogona kupedzisira tisinganyatsoklika kudai. Why? Inini ndiri kupostori ndinoudza vanhu kuti ava vanhu vakupfeka masutu masatanist, ivava yobva vataura kuti Dhuterere ari kupfeka gemenzi varoi mapostori. Handiriona zvinoitwirwe izvozviye. Ndosaka taakuzoti like church like business, like church but business. Business manje ndere kutomaketa, ende kana uchimaketa you have to demolish something kuti icho hachiite kunoku ndokuri bhoo. Of which shoko raMwari harifaniri kudaro. Zviri kuparidzwa uko ngazvive zviparidzwa kuno. Inini I'm not a Muslim, I'm a Christian, but ukada kutarisa culture yeMuslim, ukapinda mosque iri kuZimbabwe, ukapinda mosque iri kuBotswana, kuSouth Africa, even Pakistan, they do the same thing. But now yepostori manje vanhu vakuitora kuita personal kuti chinhu changu ichi. But unoona manje inini ndakambotaura nevamwe vanhu vakati iwe unozotaurei unonamata apostori wazotaurire zvakadaro, ndakati no, inini ndingadai hangu ndichidai, but unoziva kuti chechi ndeyako, but vanhu vari kuuya kuchechi havasi vako, vanhu ndevaMwari, ende unoziva kuti Mwari ndibaba vake yeuye ndibaba vangu. Saka kana uchivhiringidza vana vababa vangu, I have the right to speak, kuvaudza kuti izvizvi zvinhu handizvo uri kuendeswa kusiriko.